DJ Holy Vogue. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Ndakazvitaura musi wekutanga, musi waakatisiya murume uyu. Ndikataura kuti you never rest in peace nemabasa aibata. Vanhu vakauya vachipopota, vamwe vakauya vachisapota, vamwe vakauya vachitaura zvavaitaura zvakawanda. But I'm still standing with my words. Ndinoramba ndakamira nemashoko angu. Mushure mekunge ashaya murume uyu anonzi Mwazha aishanda neZANU-PF. ZANU-PF yaona zvakakodzera kuti imupe heroes status. But nyika haisi kufara. Irikupopota zvisingaite. Ndati ndiwe ndikuratidze kuti handisi ndega ndinofila the way I feel about murume uyu. Nema millions and millions of people who attend his church aivasikurudzira kuti voterai ZANU-PF. Dai aivataurira shoko rinobva kuna Mwari wezvokwadi, wemashuwa, aiwaka nyika ingadai yakasununguka, nyika ingadai yakaenda kumberi, nyika ingadai ichifamba zvayo isina kana chimwe chete chinotinetsa. But the problem ndeyekuti vafundisi ava, vadzidzisi ava, maprofita aya, maprofita enhema, vanongoda kuita zvinhu zvinovafadza ivo nemhuri yavo, zvinoita kuti matumbu avo agute. So I'm still on my position to say this was an evil man. Anga asina kutumwa naMwari. Hanziko munhu anorarama sei 107 years kana anga asina kutumwa naMwari. Do your history and search kuti kune vanhu masatanist ari kurarama kusvika makore mangani zvichitoenda kumberi. Saka panapa ndikuratidzei macomments ari kubva kune vamwe vabihanguwo vakafananawo neni vanofila the same way I felt about murume uyu. But ndisati ndakuratidzai macomments aya, toda timbokuudzai nezvekadhiri karipo, kadhiri kari kuendesa zvinhu kumberi, kadhiri kari kuita kuti zvinhu zvinakidze manje. Hanzi even chituna chebhizimusi, business rakafa raunofunga kuti harichamuka, ukatipa mukana wekukushambadzira rinomuka. We have 3 platforms that we are advertising on: Kulient TV and Point 5 Creative Studios and Nyaya Vision. My views acho ma1, reach yako inenge yakanyanya. Saka tibate nhasi kana une bhizimusi raunaro rauruda kuti rimbosvika kuvanhu, riite a reach yekuti unovhunduka kuti kofoni yangu ichiri bo here, vanhu vachikufonera. Bata namba dziri pascreen idzo, bata Kulient kana kubata DJ Holy anditika. Right, rega tipinde munhaurirano yedu mushure mekunge vaNick Mangwana vaposta vachiudza ruzhinji rweZimbabwe kuti ndo zviurongwa huripo, ndo zviri kutaurwa, ndo zviri kuitika kunzi mutumwa Mwazha vapiwa a national heroes status. Vataura zvirapo zvikanzi burial arrangements will be announced and guided by the family. Hanzi zvizere muchazoudzwa ende zvichazenge zvichibva kubva kumhuri. Zvikanzi nevanhu mucomment section ndezvenyu zvamuri kutaura izvozvo, hakuna zvinhu zvakadaro. Zvikanzi for what or national hero status is no longer what it used to be. Ari kudei ipapo, ari kudei, akarwa hondo ipi. Because God is watching you, ZANU-PF. Ita zvauri kuita. Hanzi Mwari ari kukuonai ZANU-PF. Ichingorova zvenyu muroero wenyu, rovai muroero wamuri sei wamuri kuita. Zvikanzi taizviziva hedu
kuti zvituna zvine chaunga munozvida. Taizviziva hedu kuti zvituna zvine chaunga munozvida. We knew it kuti munoda vanhu vane vanhu, saka hazvishamisi. Zvikanzi akatumwa nani? Big question. Kune vekuchechi kwacho vanouya mucomment section vachitaura zvisina maturo, tiudzei kuti akatumwa nani? Kana muchiti akatumwa naMwari, ndiye here Mwari aimuudza kuti support ZANU-PF bato remhondi? Ndiye here Mwari aimuudza kuti support ZANU-PF bato rakaita kuti itaidza mara atsakatike? Ndiye here Mwari aimuudza? Ndiye here Mwari aimuudza? Pindura mucomment section umo, utaure mafungiro ako, utaure maonero ako. Zvana Thomas, one problem down. Yeah, that's one problem down. Please put the concentrate on top. One problem down. Takufesana neimwe tichienda kumberi, hatisi kumbomira. Zvikanzi akagwei po uyo akuinda pachikomo chinoera. ZANU-PF mago. Hanza akarwei wamurida kuisa pa heroes. Akaenda kuhondo ipi yaakarwa? Zvikanzi hero for what? Hero for what exactly amuda kumita hero? Anokwana papi? Zvikanzi how? Zvikanzi what is a national hero? What is a national hero? Yeah, pakaipa. Zvikanzi at this rate I can be a national hero too. Nemaitikiro ari kuita zvinhu aya, nemarovero ari kuita zvinhu aya, I can be a hero too. Zvikanzi vanoda kumuisa pachikomo chakarambwa naMugabe, chikomo chembavha nevane muto mubhurugwa. Hanzi muridzi founder weZANU-PF akaramba kupaenda, akati apa chimbomira izvozvo, musaite iyoyo anditika. Zvikanzi ED is evil. He was not a politician. Please, your strategy of infiltrating churches is bad. Kasi Mwari haatambwe iyoyo, muchadzidza zvakawanda. Hanza Mwari haitwe iyoyo. Itai henyu yamuri kuita, but Mwari haita sei? Haitwe iyoyo. Zvikanzi hezvo zviriko here izvi? Vanhu vari kushamisika kuvhundutsa vanhu vanovhunduka. Zvikanzi parufu zvapo asi ndaseka nhasi. Parufu zvapo vanhu vari kuchema, but zviri kusekesa zvinhu zvamuri kuita izvi. Zvikanzi murida kumuisa paheroes eka, rega Mugabe arambe kuvigwapo. Yazofumuka manje. Let's talk kuti heroes status yaari kupiwa iyi akambonyasoiteiko? Ndo zvandakambokuudzai muvidhio rapfuura kuti akabatsira ZANU-PF to win a lot of elections. Akabatsira ZANU-PF to win a lot of elections, achimbunyikidza vanhu, achivamanikidza vanhu. Zvakawanda hatidi zvedu kutaura, tongotaura zviri pamusoro, but mukazoda kuti denha kuti tidzike, tinodzifambira nyaya dzacho tikauya nemavictims achitaura kumbunyikidzwa kwaaitwa kuchechi kwaMwazha. Tinouya nazvo, ende munoziva tinofamba nedingindira rekuti umbowo tokudyisa chifumuro same time ipapo. Ndonyanga nchifamba nayo as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes. It's bye for now.